Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Chinhu chinonzi bonde vakuru vanobva vati ndo chinhu chakanyanyokoshesesa kana mudzimai nemurume wake vachinge varoorana kuti iko zvino vava mukadzi nemurume ndo chinhu zvakare chaita kuti dzimba zhinji dziparare mazuva atiri kurarama ano nekuti nyaya dzegumbo panze negumbo mumba dzawandisa vazhinji vanobva vati aiwa dzakanyanyira kuvarume vanobva vati aiwa dzakawandira kumadzimai hatizive kuti vanhu ava pavanenge vachidzawandira kuvarume dzawandira kumadzimai varume vacho vanenge vachirara vega here madzimai vacho vanenge vachirara ega here asi chatoda kunzwisisa ndechekuti ndezvipi zvakakoshera bonde mungava mumba kunyanya ndo matingataure nezvazvo kuti aiwa hatingataure zveboyfriend negirlfriend kuti bonde rakakosherei asi tinotaura zvevanhu vava muwanano tsvene yaMwari. Nhasi uno tati aiwa regai tiende kuna Apostle Mona Lita vanotidzidzisa nekuti sekutaura kwatinomboita toti aiwa ndaapostle but mune rimwe rutivi zvakare ndi marriage counselor vanokansela zvakare dzimba idzodzi dzinenge dzaakuparadzaniswa kunyanya nemabonde andikuda kutaura nezvawaya kuti rakambokoshereiko bonde racho mumba. Regai titaure naApostle tinyatsonzwisisa kuti ndezvipi zvakanakira kana kuti zvakashatira bonde, kungava kuti murume akuita gumbo panze gumbo mumba, chii chinozokanganisika mumarriage kana kuti muwanano yaainayo nemudzimai wake. Apostle makadi ndiri pangu Elizabeth wakadi aiwa ndiri nani kuri sei kunoku nemabasa aMwari aiwa kunokuri right naika zviri kufamba zvakanaka aiwa tinotenda asi nhasi ndichanyanyokuisai kukonayo kuye kuma-marriage counselor uko nekuti nyaya ndinayo Apostle nhasi ndezvakarerekera munhau dzesex kuti nyaya dzatiri kuona zhinji Apostle vanhu vari kuchema-chema kuti murume wangu handisi kumunzwisisa mafambiro aari kuita anenge ane girlfriend ende mumba medu hazvichanyatsofambe zvakanaka akauya ndikachingoti ndakaneta tichakuti kovaneta nei baba pamwe kubasa kwavanenge vakangogara zvavo vachingotengesa kuti machaja edollar vakangogara zvavo mukatakshop asi vanongodzoka vachiti ndakaneta. Apostle mukatitsanangurire here kuti ndezvipi zvakakoshera bonde kana vanhu vari muwanano tichitarisa mamarriages. Right. Bonde kutanga chinhu chakasikwa naMwari achitoti chinosanwa kunge chichiitwa handiti nemurume nemukadzi. Bonde rine kubatanidza rudo rwagara ruripo handitika nechekare zvisiri zvokuti uri kuchiva ngoti havangochiva kuti ndongorarawo naye ndimbonzwa kuti zvinofamba sei ndosiya, asi tiri kutaura bonde isusu chairo chairo bonde rakachena revanhu vadanana vari vaviri handitika right. Chinhu ndosaka muchiona kuti vanhu vanogona kusaita kana mwana upenyu hwese varoorana vachitori jaya nemhandara handiti asi wagotokwanisa kuti wagamuchira kuti isusu ndizvozvo kana takanzi hatiiti vana that's okay as long as we are happy handiti saka unoona kuti chinhu chebonde chinoisa sungano pakati pevaviri zvakare kuzadzikisa handiti rudo rwechokwadi rwagara ruripo nekuti hatiti kana kuti bonde ndo rudo nekuti munhu bonde anogona kuriwana kuna anyone handiti like kuti ukatobuda ipapa uruda kutoti nhasi ndoda kutongowana chimunhu changu chinondidini unotochiwana handiti but panenge pasina rudo ruripo ipapo muruda kusevhisana zvenguva iyoyo zvichitopera handiti tiri kutarisa pavanhu vari parudo rwechokwadi vari muwanano handiti kuti bonde rakakosherei. Bonde rakakosha ndataura kuti rinozadzikisa nekusunganidza rudo rwagara ruripo 1 2 bonde zvakare rakanakira kuti pavanhu ava varikuda kuita mhuri handiti munokwanisa kuita mhuri yenyu handiti zvakanaka. Bonde zvekechitatu rakanakira pautano hwemunhu chaiko handitika bonde toona kuti prostate cancer kuvarume ari kuwanda
handiti asi ndoda kuti ndipa correct ipapo kuti vanhu vauda kumhanya kuti prostate cancer iri kubva yangokonzerwa nekuti varume pamwe anenge achishaya bonde rakakwana handiti mumba zvine kauchokwadi zvine futi kakusaita chokwadi kazvo handiti ndongoti hangu izvo zvinocontributawo kuti munhu anogona kuita prostate cancer kana asingawani bonde rakakwana handiti paupenyu hwake asi handizvo zvinongoitisa maprostate cancer chaidzo dziri kutorwa through kurararara kuita sleep around nevakadzi vakasiyana siyana. Vamwe vacho vanenge vane mainfection muzvibereko handiti saka vane mainfection muzvibereko imomo zvinokonzeresa kuti iwe murume watora pamwe nekuti zvinonzi vanhu vechirume kazhinji paanozoti zvandiri kunzwa sometimes vamwe vacho vanochengeta problem ari kungoti pamwe kuda pamwe zvakati handiti ombotiraiwo maguchu avo vanenge vachidini asi chirwere chinenge chichitokura sikiya chichitokura handiti yozobuda yakunobuda kuti prostate cancer handiti but munhu zvabva kuma-STI aachengeta for a long time achingofunga kuti pamwe kuroyiwa pamwe kuzodii asingamhanyi kuchipatara asingamhanyi kwadhokota kuti akurumidze kuonekwa akurumidze kurapwa semaapplies nevakadzi handiti vanozoitawo makensa ezvibereko kazhinji kacho kuchengeta ma-STI handiti munhu asingaendi kunorapwa unongoona munhu achiti apostle ndatambudzika nechibereko changu chiri kuzodai wakaenda ndochibvunza munhu wakaenda kuchipatara here wakaenda kwadhokota here hana handiti ndanga ndisina kungoti ndakanga ndichingonzi ndezvechivanhu kuroyiwa handiti yet wachengeta STI iri kutokudya mbijana ichikudya mbijana ende zvimwe zvinhu zvinozokonzeresa ndizvozvo zvana kensa izvozvo saka bonde zvaro pacharo kuvanhu vevarume kuvanhu vari muwanano ndinoti yes zvinokonzeresawo kuti prostate cancer handiti kana uchiwana bonde rako zvakanakawo rakachena remukadzi umwe chete zvinoitawo kuti urarame for a long time handiti ende zvinopreventa that prostate cancer handiti nokuti unenge uchibuditsa mbeu iyayi yababa each and every time isingagari handitika mauri saka zvinobatsira handiti ende uyezve zvakare bonde rakachena rinokubatsira kutobvisa stress chaiko handiti saka chinhu chine utano handiti zvakare kuvakadzi ndizvo same thing chinhu chinobatsira chinorelieva stress handiti at the same time chinoitawo kuti ma-BP agare ari panormal handiti isagare BP yakangoshuta hai handiti inogarawo iri panormal because kutotamba kuya i-exercise yakati kure younenge uchitowana ipapo kana uri munhu asingafariri kuexercise handiti because maybe muchasweta muchitamba muchaita sei handiti zvinobatsira kutoti feti inenge ichitobhenwa ipapo saka zvinobatsirawo kubhena feti handiti saka bonde rakachena rinopa sungano yevaviri kuwedzera rudo rugara ruripo bonde rakachena rinopa zveutano handiti wokubvisawo mastress kugarawo BP yako iri panormal handitika right saka ndo zvarakanakira zvaro bonde kana richiitwa muzvakanaka mumabasa akachena yes vamwe madzimai ari kuzochema kaapostol atiri kusangana nawo kumadzimambo kwatinge taenda uko kuti murume atooneka na 4 months asingauye mumba akauya anongorara akapfeka hembe dzake tingati here pane zvingafanirwe kuitwa nevarume apostol zvichida mukadzi ndanenge ari kumba anoswera ari kumba zuva rese baba ozouyawo late kubva kubasa pane here patingati munhurume ane mbatya dzaanofanira kurara akapfeka here pane zvaanofanira kuitawo here kuti akwezvewo mudzimai wake kana kuti izvo kurara akapfeka hembe
because madzimai ari kuchema kuti varume havangarari vakapfeka mapijama of course, but zvinoita here kuti varari vakapfeka jean trousers ravabva naro kubasa. Pane dzinonzi idzi ndo hembe dzekurarisa here kuvarume kana kuti chii papo apostle poitwa sei kuvanhurume? Right, chinhu chekutanga mukangoona maakupfekerana hembe idzi handiti muimba yemukati mabedroom enyu, rudo rwakutotanga kutodzikira. Pane zvinenge zvakutoitika handiti mukati memba yenyu handitika right. Nokuti imba yemukati kuti vanhu vanoda kukopa zvinhu zvavanoona kumasocial media ko handiti izvi mubedroom izvi wobva uzopfeka mubedroom wako murume ari kuzvida here? Nekuti kuna vamwe varume kutoti kana maa mubedroom akutozoti aiwa tatokutobvisa hembe so handiti taakutandara takabvisa hembe handiti taakutandara ndokuti tinge tichifinana mabhodhi edu handitika haachatodi kuti munge makapfekwa mubedroom handitika right. Iwewe waona tete ningi kusocial media uko havana kana nemurume wacho wari kukudemonstratera kuti izvi ndo zvinopfekwa mubedroom izvi ndo zvinospicer izvi ndo ndikutaurei vamwe mubedroom hawadi kuti unge wakatopfeka kana izvo zvimalingari zvimachinyi unotozvipfimbika ukatozosvika kuzvigova kana kuzvipisa watokuona kuti zvinhu izvi hapana ndakasizvitenga gore ripi but zvitongorimo nanhasi handiti because umwe murume haatombodoti kana mabedroom yatotime yekuti matomubedroom hamuchabudi handiti makutozoti yatime yedu yekuti tinge takatandara tichitamba pamwe muchimboonawo zvenyu zvamuri kuona kana patv inyuzi dzenyu chii chamuri kumboona time idzodzo anotokuudza kuti tichitobva mumbatso romukugeza nemabedroom emazuva ano ane mainsuit muchibva kutogeza kwato kutozora kana turi tomaoils twenyu tomachichichichichi handiti right wakutongozora makutotandara handiti makagara pachikauchi chenyu chekubedroom makutoona mapedza kuona kana inyuzi dzenyu tv whatever makutota bhozi munenge muchida kubatana handiti nokuti vanhu vavakadzi nyaya iri kuitika kuti murume azitanga kana kuti kubhoikana kana kuti mukadziwo chaiko atange kubhoikana hazvese one side. Inini hangu ndinofarira sakansela ndinofarira kuti ndinobata both sides handifambi nongoti vakadzi chete varume chete handiti right. Iwewe wakopa zvawaona kumunhu asina murume kusocial media ari kutoitawo zvinhu zvake zvichifambiwo zvake zvaari kuita kusocial media uko arida kuona weye yekuti abuda akashama oita sekunge ari kudzidzisa handiti vakadzi ndoda kukuudzai chokwadi kana kuti vasikana vanenge vari mumarelationship vakatarisa kupinda muwanano regai kukopera zvinhu zvomuri kuona kusocial media. Iwewe chinhu chaunofanirwa kuziva ndechekuti wangu munhu wangu zvii zvaanoda ndo chinhu chakakosha ichocho. Munhu wangu anodei ndo zvinhu zvakakosha izvozvo because iwewe uchakopaka zvana tete nhingi zvanani zvavari kudzidzisa zvenhema izvo handiti iye ari kutoita kudemonstrata achida kuratidza bhodhi yake achida kudii but haana murume. Dai vanhukadzi vachizvibvunza vari mudzimba even nevasikana vari kutarisa kuenda muwana noti but munhu chinguri chaakabvirawo achiti demonstratera zvino nezvino chinyi but iye murume wake ari kupi handiti inga nyaya dzake tiri kungonzwanzi azodanana nemurume wemunhu uyo asiyiwa adanana nemurume wemunhu uyo asiyiwa handiti saka ipapo ndo panosanwa kuti vakadzi vari mudzimba nevarume vari mudzimba pane pakuti munoona kuti inonzi chii ndingati nzira yamanga muchiita nayo handiti muri mumba the way you make love handiti inogona kutanga
kuti maramba muri kudzokora same thing handiti zamai kuchinja handiti spiceai zvinhu zvenyu zvemubedroom kuspice hakusi kwokuti wapfeka ichi chinaiti dress ichi wapfeka ichi chibhurukwa kana kuti wapfeka ona kuti munhu wako ari kudayira kuti upfeke uri mubedroom kana ati yes mukadzi wangu nhasika ndira kusvika wakapfeka kamwe kalingari kayaka handiti nhasi watopedza izvo kubika watopedza kudii watodii handiti ka iwewe ita saizvozvo handiti ndo zvaari kuda but kana achikutaura kuti aiwa kana tamubedroom kuti tichapfekerei futi kuti unonzi tine kwatinoda kuenda handiti iwewe teedzera izvozvo usateedzera zvinhu zvauri kuona konzoko spaisa zvinhu zvemubedroom mako wega handiti kuonawo kuti aiwa mambotambo muchipanana tumastrawberry mambotambo muri kumbonwisidzanawo kai handiti muri kutamba mambodyisana tumayogurt tune hani mukati handiti mambotamba chinja zvinhu zvako it's not about kuita china mwari dai vanhu ega ndikutaurira Elizabeth dai vanhu vanoita china mwari zvainzi ndo imba yacho ingadai kusina anorambwa akaita china mwari ende dai nyika yese iri kuenda kunodzidzira china mwari wabvunze vanhu vakaenda kuchina mwari vanosiyiwa sembwa handiti saka ziva kuti umwe wako anodei bhosi pane zvimwe zvokuti hauna kumbonzwisisa kuti umwe wangu kana taakutamba chii chaanofarira anofarira engo ipi ndezvokubvunzana kaizvi handiti anofarira engo ipi anofarira engo anodii handiti iwe ungobvichuka chete kuti ndakaenda kuchina mwarini handiti unorambwa because pamwe unobvichuka murume hana chaanonzwa ende haatoriche handiti saka hazvisi zvokuti uri kubvichuka china mwari but kuti wanzwisisana here nemumwe wako kuti mumwe wako anoda zvipi nekuti muri tuka saka nyaya inoitika ndekuti wakawanda zvandiri kuona Elizabeth vakadzi vanonyara handiti vanonyara kuti abvunze murume wake kuti unofarira position ipi kana tiri pakutamba handiti ndepi position unofarira murume wotaura ndofarira position yakati ndofarira position yakati ndofarira handiti then iwe wachakubvunza kuti what about you kana ukaona iwewe maposition ataurwa ese nemurume maybe hapana one iwone ako maposition unoshare kuti ini ndine position yakati saka zvemune maakuita manje pakutamba paya handiti munotanga neposition yemumwe handiti mupinda kune mumwe mupinda kune mumwe handiti then pafinal score yenyu mune makutoudza kuti tinenge taapa position iyi ende unobva waona zvichinakidza zvichifadza handiti nokuti munhu wese anoda kugara nemunhu waari kunyatsonzwa kuti yes handiti munhu uyu ndinomuda murume uyu ndinomudawo mukadzi uyu ndinomudawo handiti ndakamuda nenyaya yerudo rwake appearance musambonyebera neElizabeth yakakosha ndozvaunozoona nyaya yongorotoro yekubuda kunzi wakuita umwe munhu chidhori chembo handiti but iwe uri kunopedza zvese zvauri kuda kumunhu waunoti ukatarisa nemaziso ako wobva wanzwa kuti yes handiti muri kuona saka iwewe namatira kuti Mwari inini ndinoda kunyanya kuvasikana vari kupinda muwanano kana vamwe vakadzi vari masingles vachiri kusecha handiti tarisa kuti ndinoda murume akaita sei handiti vakomanavo nevarume tarisa kuti inini ndinoda mukadzi akaita sei ndoda mukadzi wokuti kana ndichifamba naye handinyari handiti inini ndokuti ndinoda mukadzi kana kuti akanaka handiti ndichitarisa nemaziso angu ndoda mukadzi akanaka handiti ka uyezve zvakare mumwoyo make handiti ngawe futi munhu akanaka inside out handiti ka
izvo kunzanzanzi umwe anogona uyu akadi zvimanikidzira izvozvo ndo zviri kupa kuti vanhu iwe unongonyazoti ndiri kuda mukadzi kana kuti ari slim handiti wobva wangonotora watora akafuta but handiyewo uri kuda wamudira pamwe wamudira mari but hanzinewo uri kuda nenyaya yekuti ari slim yaunoda uyaya haana mari ndosaka uchizoona kuti varume vaya kunzi anonzi anga ane mukadzi but azoonekwa ende chimukadzi chake chikobvu chakazodai but aonekwa ane kaslenda ndo kaanga agara ari kuda but nenyaya yekuti haana yekuti aiwa inini chega nditsvage slenda wangu anoenda kubasa nekuti ina ndidi mukadzi anoswera akagara hande munokuona ndodo mukadzi anoenda kubasa mukadzi waanoitawo mabhinda uko anounza mari mumba saka chege nditsvage slenda yakadaro but angoti iyo slenda ndaidai but at the same time zvaari kunyatsoda chaizvo hazvipo paslenda ye handiti muri kuzvona saka ndo zviri kupa kuti vanhu vazoite gumbomba gumbo kunze gumbomba kunyange vakadzi chaiko tsvaga murume wouri kugutsikana naye handiti pane zvese rega kunyengedza mwana wevanhu handiti kana waona kuti iwewe you are a tiger in bed and that man handiti ndosaka mazuva ano zvaakunzika kutotanga matestana musati mapinda muwanano macho kwakanaka to avoid madivorce ari kuzoitika kungoti vanhu vatochata nhasi next month varambana nekuti chinoitika ndechekuti vanhu vanopinda kuya vachipretenda handiti kuti ndiwe handiti havana zvatonzi haundibati unonditora nemuchato handiti right vazopinda mumba mwe uya hande kuhani munhu handiti wanikwei musikana kunoona kuti hapana zviripo handiti anoona kuti hapana zviripo akutotanga kutogaya ipapo kuti saka upenyu hwangu hwese nemunhu uyu handiti muri kuzvona right anga vari murumo pane pamwe zvaanga ari kutarisira chichi wabva vanoti no handizvozvo ndanga ndichitarisira izvi handiti mind you vanhu vese vane different taste ndinonzwa vanhu vachida kunyeberana mumasocial media kuti vakadzi vese vakafanana varume vakafanana varume havana kufanana sikirwo yavakaitwa handitika vakadzi wavo havana kufanana sikirwo yavakaitwa handiti kune vanhu takatosiyana tinotombotofanana musanyeberana handiti saka nyaya inoitika ndeyekuti ndosaka maakona kuti varume iko zvinezvi vakunyanya kuti kana vada kupinda pawanano nemunhu aiwa haakutombotanga vanhu vatombotamba vanongoti mwari tiregererei but divorce ina handizoidi handiti divorce handizodi ivo varungu vakaisa mutemo handiti wokuti usazotanga wazodai but ivo vanototanga kutogara pachigirlfriend boyfriend wotozochata handiti muri kuzvona saka iwewe nemunhu wako toda kuavoida madivorce Elizabeth iwe nemunhu wako nditotaura panapa ndiri apostomonanita tangai maonana testanai una kuti munhu uyu ndizvo here zvandiri kuda zviri pari kuti uzotanga kufumura vana vevanhu kumasocial media handiti kadora kakazodai kakazodai handiti iwewe wamboti wani ndiyewe mukomana wako kutanga wazoziva sei kuti kune matypes handiti muri kuzvona kuratidza kuti une zvawakamboita chi kumashure kwesoko saka nyaya iripo ndekuti vanhu dananai handiti madanana aiwa itai kuti mwari tiregererei nokuti toda kuavoida madivorce handiti vanhu vari kuroorana Elizabeth vachichata vanhu vatombogara vese kana 1 year vari boyfriend girlfriend vari kuroorana vachiita sei wachichata ende ndiri kuziva vakawandisa handiti vamwe vanotogara ma2 years wozopinda mukutoroorana mukuchata handiti saka rega kumhanya ako nemhepo yacho iri kuvhuvhutai handiti tangai mambotoonana mutambe mese mudi uongorore kuti munhu uyu chaizvo ndizvo here zvandiri kuda
waona kuti izvo ndizvozvo zvepabonde handiti ka chiona kuti mwoyo wemunhu muri kuzogarisana here pakuita kwake behavior yake chinyi muri kuzogarisana here nemunhu uyu handiti saka ndo chinhu chakakosha ichocho kunyanya vanhu vari kuzviputsa mudzimba handiti ka nenyaya yekukopera zvinhu zvauri kuona kusocial media wachidzidziswa nevanhu vazhinji vacho vamacho vanenge vasina varume wodzidziswa mozoita zvimuzoita ende iwewo ukatanga kuda kuzviita mumba murume anogona kutanga kuona kuti koyaipi zveyakuitwe handiti ko taakupfeka isu tanga tiri mubedroom no but nenyaya kuti wangochiwa chilingari icho waona chine munhu kusocial media wamhanya wanochitenga wakuchipfeka mubedroom handiti siyana nazvo zvinhu zvakadaro kwozoti chimwe futi panyaya yawabvunzai kuti baba chinozokonzeresa kuti kana kuti umwe munhu atange kubuda nokuti mazuva ano nevakadzi vacho vari kubuda handiti varume ngavadzidze kubvunzawo madzimai avo zvavanofarira mubedroom wasawe one sided rekuti iwo ndonoda kusatisfyiwa chete handiti but kumukadzi haumubvunzi kuti iwo unofarira zvipi handiti then zvaakuudza zvochichizviita nekuti mukadzi wakoka ndosaka tichiti kuve faithful in marriage kwakanaka hamusemane kuita zvizvi zvamunoda kuita sei kuita nekuti kuzoti ndiye munhu wangu ari one handiti saka varume ngavasunungukewo kubvunza vakadzi because anozozvitsvaga kunzoko azvitsvaga kunzoko manje obva azviwana obva atowana kuti munhu yandi ari kunyatsoita zvaanoda manje ndopaunozoona kuti mai havachabatiki mangwana tine women's party yekubasa mangwana tine workshop mangwana tine chakati haachabatiki pamba handiti muri kuzona semaapplies nana mai ngatidzidzei kubvunza varume vedu handiti zvavanofarira handiti mumabedroom handiti kuitira kuti asazoone kuti rega ndikambotesta vasikana vaya vayavo handiti ndimboona kuti vanozvigona sei handiti bvunzanai mumba munonyarana chi bvunzanai unofarira zvipi handiti ine ndinoona kuti ndo inonzi sex rudo marriage wanano relationship iri health handiti yekuti munenge muchizivana handiti kuti umwe wangu izvi ndo zvaanofarira umwe wangu izvi ndo zvaanofarira even pakuita handiti nepakutaura munosanwa kunge muri vanhu munotozivana kuti umwe wangu haadi mutauriro wakati umwe wangu haadi mutauriro wakati yes chakatarisai papa apostle ndobva ndarememba masomo kana kuti song yakaimbwa kare kuti ko kuchena kweumhandara makaisepi ende ndoimba kuti varume vazhinji ndozvikuita kuti vazobuda vanobva ati pandatodzoka ndamusiya akarara kumba mudzimai wangu pandazodzoka kumba ndasvika asipo ndikati zvimwe mai vambopota kana mbonotsvagawo tumabhizinesi kana mbonotengesa zvoita mamwe madzimai asi pandatozoona kuti dzatoo 7 o'clock nokuti tanga kubika mudzimai haana kudzoka wozona dza 8 mudzimai ari kupinda ukushena iri umwe tatamboenda kuchurch group tatamboenda kwakati apostle vanga vati mboye titaurirani munhu opedza ka odya sadza rawabika mapedza izvozvo akutonopinda ndiye kutanga kupinda magumbezi haana kugeza neshena yakasvika kugotsi saka varume vari kuti unorarona sei munhu wacho unompa nguva yake sei munhu aine tsvina yakadaro ende paunongokamutora yanenge atori silenda zvandakaita zvinozvi but pakuzofamba kwatenge takuita nekuzosununguka vanenge vachita vana munhu achazvibate zvakanaka unonzwa mai achiti ko ndichagezereiko ivo bati vacho varipo ko ndichagezerei asikana handiti zvandaida zvakaita here poitwa sei ipapo apostle toti madzimai oita sei panhau idzi right panyaya iyoyo Elizabeth inobata kwese handiti vanhu ngavageze handiti ka mudzimba iwewe munhukadzi ndiwe unosanwa kuleader by example by a good example handiti ka kuti uchimuka early in the morning mostly munhukadzi
ndiwo unotangira murume kumuka no matter what. Handiti right, wamuka ndaibva wapinda mubathroom, handiti pinda mubathroom, geza kumeso kwako, geza mukanwa mako zvakanaka, handitika right. Then kana zviri zvemagiza, kutopinda uchibva wageza kana uchitya mvura inotonhora, handitika right. Kana pasina giza, dziisa mvura yako, handiti murume achiri mumablankets, handiti dziisa mvura yako, gesa ingoita ka quick bath, handitika kounoita semunhukadzi, handiti right. Kana kuri kuti mazuva enyu ekuti makazorora, hamuna kumabasa kwamuri kuenda, pamwe kumashopu kwenyu mune madhezi enyu ekuti kana kuti muende kunotarisawo kumashopu kuti kuri kurana sei, but mazuva enyu ekunge makazorora mune mazuva kuti aiwa nhasi isusu tiri pamba, handiti uri kudzoka pana baba, handitika pamubhedha, watogeza mukanwa mako, wageza kumeso, kana watogeza waita ka quick bath, handiti wakutonwirira, handiti wodzoka, handiti pamurume, handitika right. Iye murume pachakega, handitika achangomuka ega anotongonoti mukadzi wangu ari smart, handiti anongomukawo achanogeza mazino, achageza kumeso, handiti maybe anodzoka semunhurume, handiti odzoka, munogona pamwe muchada kubatana, muchada kudii, muchada kutamba, achati handitiro kakapu kekofi, uchanoita kakapu ketea or coffee, handiti uri kumupa, handiti uchagadzira kana ka breakfast in bed, handiti womupa, handiti zvakanaka, then iye achamukawo time yake achageza, handiti very fast, nokuti anenge atoona kuti umwe wangu is now smelling good, is now smelling okay, atowo fresh, ageza, handitika then wapedza kudaro, handiti zvicheke munhukadzi kumasikati, handiti uchambobata mumba, uchabata kunyange une mushandi, handiti but uchagona kubata apo nepapo samai vane mumba mavo, handiti then kumasikati uchaona kuti uchazvicheka kuti ndichiri kuratidzika zvakanaka here, handitika ndichiri kuratidzika mushe here, then uona kuti nika ndipodepote apa nepapo, handitika right. Then kumazarodoka wakupinda kuita sei, kugeza nemurume wako, dzidzai kugeza mese, ende iwe unenge uchitodzidzisawo murume kuti aiwa kunogezwa, handiti uchitodzidzisawo murume kuti kunoitwa sei, kunogezwa, handiti muchapinda mese chiuyai tigeze chichi, makutopinda mese makutogeza, handiti saka maakurara mese muri fresh, handiti dzimwe nguva senge kuri kupisa kudai so munoti matamba pamwe manheru, handiti dzokerai munogeza, vhurai mashawa muise sei, mugeze murara muri fresh, handiti saka iwewe zvinobva panewe mukadzi, kutamba kwako nemvura kwaunenge uchiita kunoita kuti mumwe wako naye anoteerawo kumashure, muchidini mopedzisira matoo kapo iri smart zvimwe zvezvi, handiti asi kuvanhukadzi tinoti wedzerai kuitira kuti varume venyu pavanobudawo kunzoko, handiti iwewo usazongoti mapfekero nokuti uri mai wepamba, handiti unongokanda zisketi, unongokanda zidress, handiti unongokanda, wonawo kuti aiwa pamba ndiri pano pamba, but ndopfekawo kana zvima3/4 zvangu, ndopfekawo zvinhu zvakanakawo, handiti zvingori smart but uri pamba, kwete kubva watoti nekuti ndiri mai wepamba handichachidhuku zvazvimabhoneti mumusoro hachichabvi, murume akusiya wakachipfeka chibhoneti ichocho, anodzokazve une chibhoneti ichocho, kwete zvigadzire zvakanaka. Kunyange those women vanoshanda from home, handiti itomukai muite sevanhu vada kutobuda kunobata kubasa na8, handiti mukai, gezai early in the morning, handiti wotonyatsopfeka zvakanaka, handiti wototanga kushanda basa rako uri pamba, handiti then time yekuti
murume akudzokawo kumba handiti zvicheke kuti ndichiri kuluka nice here handiti zvigadzire kutoti paunomutambira achisvika anoona kuti yes kunyange angamboda kuekitirwa kumabasa uko kupa anongoona kuti no avamire pamukadzi wangu handiti muri kuona nyaya yeutsvinavo iyoyo yawatotaura ndo imwe yekuti varume vanosuduruka asi ini ndinoda kuti kune varume hatisaitorei iyo iri nyaya hombe yekuti ungabude unenge wagara uchida kubuda taurira mukadzi wako kuti inini ukaramba uchiita utsvina pano ndokusiya anochinja munhu handiti ukaramba uchiita zvoutsvina zvako izvi neunyope hwauri kuita panapo nekuswera kumaraini muchiita makuhwa handiti ndozosangana newe panapo kana kubika usina kubika ndiri kudzosera kumba kwenyu munhu unomuona atanga kuchinja but zvokuti anzi iye wacho wauri kuendera waziva sei kuti anogara ari smart everyday wazviziva sei pamwe ndizvo zvokuti munhu ari kubuda ari kuenda kutown but kana akumba uku itsvina dzega ndizvo zvokuti munhu ari kubuda ari kuenda kubasa uku but kana ari kumba weekend kana tsvina yaanenge anayo kune vanhu vakadaro Elizabeth kuti anogeza akubuda zvokuti haumufungiri chinhu saka usafunge kuti unokorekta mistake neimwe mistake futi handiti gadzirisana nemunhu wako senge panyaya idzodzi dzekuve smart nemapfekero plus chimwe chinhu chinoda kutaura varume ngavarege kuda uchiva vakadzi vanenge vachipfekedzwa nevamwe varume handiti because do you know kuti kune vamwe wekuti vakadzi vanenge vane maboyfriends avo matatu ekuti akati kune uyu ndoda kuenda unoitwa makeup dzema $100 ma150 handiti dollars iwewe you can't afford handiti kupa mudzimai wakuti aendewo mbonoitwa uchimakeup once in a while uchimbomuona akachinja handiti akaitawo mamakeup iwayo hauna mari yacho hauna mari yekuti unge uchimekawo sure kuti every 2 months or 3 months ndisana kunge ndichitengera mukadzi wangu anisana ndichimupa mari yekuti anotsvage tunenge tuchipinda mufashion twekupfeka handiti ndisazochiva zvandinoona kunze kana kuvhunduka hausi kukwanisa kana kugadzirisa mukadzi wako musoro handiti but uri kuzochiva vakadzi vaunoona vakagadziriswa nevamwe varume handiti misoro saka zvinhu izvo zvinofanana nekuti unochiva mukadzi ari kudrive but ukada kuzotarisa pamwe mukadzi uyo akatotengerwawo nemurume akaita sewe ndiye akamutengera mota but iwe hauna kukwanisa kutengera mukadzi wako mota handiti saka izvo zvakudhipenda nepfungwa dzemunhu kuti munhu mafungiro ake nezvaari kuda upombwe chete humwe wacho unenge wakangobata hwakapfeka mukati memunhu wekuti anozohwanda naizvozvo wamutsiura here kuti ukaramba uchiita utsvina hwako inini ndiri kubuda ndinokusiya akabva aramba achingoita utsvina hakuna munhu asingachinji munhu wese anditase anochinja zvinofanana nevakadzi wokuti anogona kuzotanga kuda kubuda ukuonawo varume vari kunhuhwirira vachichengetwa nevakadzi handiti saka iwewe murume ona ari kunhuhwirira ari kupenya ari kudi ane mukadzi ari kutomuchengeta handiti ane mukadzi ari kuti aiwa murume wangu ka no ndoda kuti upfeke izvi ndoda kuti kapefyumu kako kanonhuhwira zvakanaka chichi achibikirwa handiti chikafu chakanaka iwe wazomuonawo kwaakuchiva asi wako murume uri kutadza handiti kuti abude mumba ari presentable handiti uri kutadza kuti wako murume uchimutorisa aiwa baba mwana zisheti ramatenga iri kala yacho nechiri aya ayo ekare aembiri ekara handiti harichaiti zibhurugwa ramatenga handiti tengaiwo mabhurugwa akadai handiti tengaiwo zvinhu zvakadai zviri kuenderanawo nenguva unonyarara handiti wozochiva varume vanenge vari kuchengetedzwa nevamwe vakadzi uko handiti which is very bad vanhu kana muchidanana koshesai chinhu chinonzi wanano handiti koshesai chinhu chinonzi wanano ida mumwe wako sekuzvida kwaunodi kwaunoita paaita mistake sununguka kutaurirana nemumwe wako aiwa apapa
kwete handiti mapfekera aya chinhu chamapfeka bvisai handiti ndovanaiautowaipapapostle bozi pane vamwe vanhu vatinosangana vedu patichifamba mumatauni unoona ivo mukadzi akasvika akachena, mukadzi ane Brazilian wig yake akachena, akapfeka skinjini apostle, akabereka mwana kumusana akachena. Pati baba unoshoza kuti ndio murume wacho here ava, ndio ndisekuru here ndiani, unoshaye kuzoti zvizvi zvinenge zvichiitika. Ukazoda kubvunza madzimai wayo vanoona kuzoti havatangika, vavaudzi vanobva kuti wada kuti aka ndiwe musoro wemba, ndiri kushanda, ndiri kuita sei. Munhu haudi kudzwa iwe chichi chakashata ipo maona nchipfeka izvozvo but achazive manje kuti vanhu maane 16 years muri meze zvinhu zvaipfekwa kudhara tichiri kupfeka masitombi nematracksuit hazvichaite izvezvi kwane matenesi ari nani kwane masneakers akanaka hazvichaite zvinhu zvawaipfeka 20 years ago but munhu anongoti ndini musoro wemba madzimai akuti aiwa tongosiya ka musoro wemba woita sei woita isusu mabhareta tongotiyero kupi unozona murume achingoita unge angori scruffy but mudzimai wake akaita sei akachena. Kurudzira mukade kupa kuvarume takatarisa nenhau dzekuti vanhu vachingoti zvinhu zvese ndini musoro wemba havakadzi vari kuti isu hatisi kuramba kuti tinofanira kuva submissive kuvarume vedu but nyaya yekuti ukada kutaura chinongonzi ndini kamusoro wemba makuda kutotonga asi inini ndini ndikuya nechikafu pano ndini ndikushandira mhuri ndini baba ndini ndonzi baba pano wada kutiti vana baba vaviri here. Kurudziro yamukade kupa varume kuti vagare zvakanaka nemadzimai avo ndeyekuti kudii? Right, ndoda kupa kurudziro kuvanhurume kuti bvumai kutsiurika. Bvumaiwo kutsiurika, bvumaiwo kutsiurwa nemadzimai enyu. And ndichingotaura kune madzimai kuti muchitsiurawo murudo. Handiti muzvakanaka kuti umwe wangu idzi mbatya idzi hadzichaiti. Dzadzekare. Ndandafunga kuti tinotenge new wardrobe. But zvitaurowo uchiziva kuti wakazvitsigira unoshanda. Unounzwa because anogona kupindura Elizabeth through stress kuti munhu yari kundirara tofunga here kuti inini handidi new wardrobe handiti but ari kuona zvese maschool fees zvese iye wacho nevana panochi wakatarisa kwandiri haana any contribution yaari kuita ini ndokwanisa kutomupa mari kuti semunhukadzi aonekerewo handiti pavanoenda kumachechi and pavanobuda out there handiti saka zvinoda kuti utaure murudo uchiona kuti mwangu hazvisi kureva kuti haasi kuda new wardrobe but kuti pressure yekuti mari yese iri kuperera mune zvinhu zvese zvinochida kukavhwa pamba handiti saka unosana kutaura zvakanaka kuti ndandafunga kuti panext month apa handiti taakutanga kuisa mari yenyu paside yenew wardrobe handiti tombononyatsotenga zvinhu zvitsva izvi tozvibuditsa izvi handiti mumba. Ndofunga ukataura matauriro ukataura mune zvakanaka anogona kunzwa asi kana kuri kuzotoaramba akaoma musoro kuti aiwa zvine zvazvemadhemonika kuti ndiri kutoda zvinhu izvozvo zve20 years ago ndozvendoda kuramba ndakapfeka chete handiti zvinenge zvazvemadhemoni izvozvo handiti saka ndo chinhu chakakosha ichocho kutaurirana murudo handiti hamusi kurwa muri murume nemukadzi muchagarisana until amen handiti saka dzidzai kutaurirana murudo handiti pazvinhu zvese ingodzidzai kutaurirana nezwi rine unyoro rine rudo mukati ungoziva kuti munhu wangu uyu haana kwaari kuenda saka kana ndikamutuka nhasi kana ndikamurafura mangwana ndinenge manheru ndenge ndingori naye tinge tingori tese handiti. Takatarisa apostle tikuona mabasa ari kubatwa mabasa amwari muri kumabata zvakanaka ndingade kuziva here kuti pane mamwe matestimony here ari kumbauya kwamuri zvichienderana nenhau idzodzi dzinenge dzichiitika mabedroom evanhu mabedroom issues anenge achiuya kwamuri kuti apostle kwangu kumba kwanga kwakamira kwakadai muzovabatsira vanhu vavo mangwana usitodzokawo kuti iko zvino baba vakubvuma utsurika kana kuti iko zvino amai vakutopfekawo mabump shorts vakutotongeka musikana vadzokedzana kubva pandakavatora kuti zvaimboita paya zvoti vanongoturika kabhareta musoro square mune bonnet dodododo zvotototi kwavanga uchibva mutauni here vakadai rinza vatopinda mutauni vakadai bonnet harisi kusiyiwa. Pane here mamwe matestimonies aminawo apostle amunoti ndabva ndarangarira nyaya iyi apa tatanga kutaura nyaya idzi kuti patone mhuri yakatombowa ine dambudziko iroro asi iko zvino aiwa vakutogara zvakanaka.
aiwa wakawanda vanhu kuti vanobvuma kutsiurika wobva watsiurika nekuita handiti wakawanda vanhu vakatanga kuchinja kuti vanhu vakatanga kutoona kutoti naimi munhu aita kunge kachembereka kare kare ko zvaachitori munhu musvino naimi ko zvaachitori munhu achiri wechidiki ko zvari munhu nenyaya yekuti munhu achinja handiti saka variko vazhinji vari kuwana shanduko mukati memamarriages avo asi ndichingoda kutaura kuti nyaya yebonde tataura zvarakanakira bonde rakaipa kuriita nemunhu wese wese harina kunaka vanhu vasazoti takanzwa apostle munhu achiti bonde rakanaka tati rakanaka kuvanhu vari muwanano vari murelationship yechokwadi handiti bonde rakaipa kungoripa kuriita nemunhu wese wese handitika unotora maspirits akaipa maspirits iwaya anobhiudha mweya wechikwambo chinozokutambudza upenyu hwako ende chikwambo chepabonde chiri very stubborn hachiendi zvekumhanya nekuti unenge wakasangana wakazviunzira maspirits akasiyana siyana muropa rako mauri kwakaparwa ngozi kune mweya yezvikwambo kwakaitwa marituals kwakadini masatanist mweya yese iyo yauya yaapauri saka zvinokudzorera upenyu hwako kumashure zvinokuparadza upenyu hwako zvakare ndozvamunozoona vanhu vaya kuti ndinongorota ndichirara nemukadzi ndinongorota ndichirara nemurume ukada kuzozvitarisisa kwazvakabva zvimwe zvacho hazvina kubva kana mumadzinza avo asi munhu akazvitsvagira ega tiri kuita sleep around nevanhu vakasiyana siyana yes asi apostle pane nhau yandingade kuziva kuti tingaite sei nevanhu vakaroora vanoramba vachinetsana kana kuti vanenge vachitsvaga bonde kubva kuvanhu vadiki kwavari zvichida mumwe wacho anenge akatosiyana kana nemunhu zvichida ukamutarisa anenge akaenzana nasekuru vako kana nababa vako asi vanhu vanoramba vachida kuparadza chakanaka chinenge chida kuzoitwa nemunhu mwana pamberi apo tingaite sei nevanhu ivavo munhu asingagutsikani nemudzimai wake right ukada kutarisa Elizabeth varume madhara ekuti anonoti mwana wezera rake akudanana naye kana kuti mwana zera remuzukuru wake akunodanana naye ukatarisa vanhu ivowo kubva kupfungwa dzavo vanhu vakutopenga vasina kukwana handiti ndochinhu chekutanga kozoti ukatarisa zvevanhu ivavo vanhu vemishonga vanenge vachizviitira mishonga chete zviya zviya ndo zvaanenge akaudzwa nen'anga dzake kuti iwewe unosanwa kurara nemuzera wese handiti kubva kumusikana wezera remuzukuru wako musikana wezera remwana wako mazera evanin'ina vako mazera ako mazera maunotozotopinda futi kumazera makuru kwavari inenge iri mishonga iyoyo inenge ichiitwa handiti marituals handiti but anenge akawanda zvekuti vanhu mune muchingoti ndizvozvo ende chimwe chinhu muno munyika medu vakadzi tisu takanyanya kukonzeresa kuti varume especially muAfrica ndingangoti muAfrica munyika dzevanhu vatema tisu takazvikonzeresa kuti varume waite zvinhu zvakadaro unhu hwakadaro ukuti anodanana nekamuzukuru kake kana kuti nezera remwana wake achidanana naye asi kuvakadzi ukada kuzviita panopengwa kana kuti mukadzi iwewe zvawakaita edeza uri musikana kudai ukangoita mwana kana kuti usina kana nemwana wacho usina but ukangoita gore rimwe chete uri mukuru kumunhu arida kukuroora iwewe zvinotonzi atora chembere iwe uri under 30 years but zvinonzi chi atotora chembere saka zvakabva kumadzimai ndobva maichizamba wakambozvitaura izvi kuti vanhukadzi tisu tinodzvinyirirana pachedu ivo varume vari kukwanisa kunotora murume ane 65 years ari kukwanisa kuti anotora mwana ane 23 years but hamuna basa nazvo handiti asi mwana wenyu mukomana
handiti azotora musikana pamwe asati atomboziva varume but musikana angoita mukuru kwari ne1 year munotanga kuti ichembereyo mukuru kwari ichembere mwana mudiki anenge akutongo ndo hunhu isu vakadzi wokuti takakonzeresa kupa masimba vanhurume wekuti vanhurume wafunge kuti iwo they can marry kana kuti vanokwanisa kudanana nemaeji ese awada but kuvakadzi obva azonzi atora chembere handiti uri kuvanzwisisa saka nyaya iyoyo tiri kuda kuti ipere asi ini ndichingoti nenyaya yekuti munhukadzi wofuti Elizabeth ndingati moyo wekubereka uya ndo wakaita kuti vanhukadzi nguvavo madzitete edu madzimbuya edu kusvika panana mai wedu nekuti generation yako iko zvinezvi yakudanana nemazera nevana pamwewo mazera evana vake handiti right but ndiri kutaura pageneration yemadzimbuya edu madzitete nana mai vedu vakatibereka vanhukadzi vaikoshesa moyo wekubereka kuti aiwaka handingaonekwi ndakudanana nemwana ane zera remwana wangu handiti muri kuzvona hazviite handingaonekwi ndakudanana nemunhu mudiki kwandiri nemakore kana kuti 10 vanhu vakagara vakazvichengetedza ivo handiti but unozoona nekufamba vakadzi vakuita sort of revenge kuvarume kuti atoda kuvaratidza kuti isusuwo tinopfimbwa nevana vadiki handiti but nenyaya yekuti takanga tichichengetedza kuti aiwa hazvigoneki but marume taona kuti maramba muri kufunga kuti imimi ndimunokwanisa kudanana nechi nevana vadiki but isusu vakadzi tinokwanisa ndosaka uri kuona kuti high rate yegumbo mupagumbo kunze nyaya vanhu vari kubatwa stere vakadzi handiti nenyaya yezvikomba izvi vakadzi handiti nenyaya yekuti vakadzi yarevenge yavakuita kune varume kuti taakuchida kukurevenjai tikuratidze kuti patainge paya takagona tiri mudzimba muchiita zvese zvamaiita tichichema misodzi tichidii musafunga taitadzawo kuti tinopfimbwa tichibvuma but taida kuchengetedza unhu hwedu handiti nemarriage yedu saka iko ndinoti kuda kukuratidzai handiti muri kuzviona kuti aiwa tinozvigona tinotopfimbwa tinokwanisawo kutoitawo maboyfriends hobho kunzoko saka yarevenge iri kuitwa nevanhu vechikadzi but ukangoda kunyatsozvitarisa munhukadzi anga akazvibata mune zvinhu zvakawanda kuti izvizvi aiwa asi varume ndo vapandudza vanhukadzi yes okay tichida kuendera apostle chandingade kubvunza ndechekuti mazuva ano tingati kuchinana tete vaiva kare here takatarisa nemaduties anofanira kunge achiitwa natete zvichida kuvazukuru vavo vanova vane hanzvadzi takangotarisana nekuti munhu anonzi tete mabasa anofanira kunge achiita ndeapi pakuedza kuchengetedza ukama kana kuchengetedza unhu hungadai huchiitwa nevanasikana right iko zvino madzitete madzitete acho hakusisina Elizabeth nekuti mweya wegodo mumadzitete ndo wakatanga kubata unoti tomboti zvawakaita weElizabeth pamwe utori natete pamwe tete wasara nde makasiyana nemakore kana 5 kana 7 handiti ndo tete pamwe wasara varipo uri kuenda kana kuti nemukomana wako tete havana murume pamwe wakarambwa wakadzoka kana kuti wakafirwa next thing tete vanenge vakutochiva murume wako iwewe handiti kuti but anogona kuita wangu kauyu handiti hatina kumbonyanya kusiyana makore handiti uri kuzviona saka by so doing vanogona kutotanga kutokuroya iwewe handiti tete wako kozoti chimwe chekuti madzitete acho chaiwa amachembere mamwe acho ariko godo rekuti anogona kutanga atarisa vana vake ino vana vangu havana kuroorwa ini saka iye akutoroorwa handiti
pakutoshandiswazve. Saka vanhu pavakaona ndofana zvakagumawo taimu yataroorwawo isusu, asi pakanga patone nyaya idzodzo pataimu yedu yatakaroorwa, papane taimu idzodzo, papatone nyaya idzodzo dzekuti kumadzitete kwakusingachaiti kuti unoti kunonzi vakwasha vanoenda vari vega, because nyaya dzakanga dzakutobuda kune mamwe mafamilies ekuti akaputsirwa imba natete wake, tete wake wakataura zvakati kuvakwasha, handiti kana kuti mbuya vake wakataura zvakati kuvakwasha. Saka vanhu vakatanga kuda kuavoid channel iyoyo yekuti kuna tete kuna mbuya chichi, wakatanga kungoti vakwasha vedu ngavangoye straight pamba, handiti ngavauye straight zvokuti vanotenderera nekuko kwete. Ndo nyaya yakaitika iyoyo. Saka izvozvi nepatatowa izvozvi hazvichagoneki kuti kuchine madzitete chaiwo vari kunyatsomira kuvaka, handiti misha yevana, nekuti vana tete iwonoti rega ndimhanyewo kuna tete, pamwe ingatove pamhanzvadzi yemurume wako, handiti anosvika obva atonowedzera zvekuputsa. Saka vazhinji vakuti beta titaurirane tiri vairi, kana zvaramba beta tigadzirisane tiri vairi, kana zvaramba zvaramba. Yes. Mashoko enyu Apostle ekupedzisira takatarisana nehurukuro yatanga tinayo muzuva ranhasi, mashoko enyu amungade kuudzawo varume nemadzimai vagere mumarriage kuti poitwa sei panhau dzebonde idzi, nekuti ndodzonyanyoparadza mamarriages akawanda. Mashoko enyu amungade kuvasiyira pakisimusi apo ndo pachaparira dzimba dzakawanda Apostle. Vakaenda kuChristmas vana kuzodzoka, kuti vakaenda kuChristmas takazovaona vana sekuru nhingi, vakaenda kuChristmas asi havana kuzokwanisa kuita izvi neizvi kana vakatoonekwa, nekuti kumadzimambo uku ndonyaya dzakawanda Apostle. Ende patichanovhura matara apo muna January tozoti dzakazara idzodzo, mukadzi wangu akabatwa nabamunini ari kuChristmas, mukadzi wangu akarara nasekuru vari kuChristmas. Saka mashoko amungade kuvaudza Apostle tichisesekedzana tichisvike musoro rekisimusi ndekuti kudei? Right. Mashoko endingade kutaura ndekuti vanhu zvibatei nguva inei. Ende munhu kana uzoti imba yako unoida ichengetedze, gadzirisanayi pane zvisi zvinonetsa. Ende ndikuda kungoti kune vakadzi vasingamhariwi pamuromo nenhunzi, wedweka these days varume havachadi izvozvo, because munhu anenge ane pressure yekutsvaga mari ari kupinda mumba saka munhu anokusiya, iwe munhu anotsiurika, ende iwe munhu anobvuma kuti ini ndoda kugara parunyararo. Handiti tinoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvokuti unogona kuti izvi zvega ndibvunze, but ingobvunza nenzira yakanaka, isina bopoto, isina chii. Inguva yekuti vanhu dananai pachokwadi, handiti life is too short. Dananai pachokwadi, musaswere muchihwandirana muchinyeberana, handiti muchipedzerana nguva. Dananai pachokwadi, udzanai chokwadi. Umwe wangu zvakati, umwe wangu mafambiro auri kuita handisi kuanzwisisa. Why wakutanga kudai, handiti why wakutanga kusvika pamba na10 dzeusiku, iwe waimbosvika na5, handiti ko why wane mafoni 2 banda ndisizoziva kuti foni H2 ine line ripi, ko why ndakazoona mupesi mako mune maline arimo, handiti pane imwe nyaya ndaka receive sometime last year yemurume akanga ane maline anosvika 8, mukadzi asingazvizivi. Saka maline aya aitomasiya mumota, ndo maaisiya chi maline. Saka mukadzi akazongoti one day, ende anga akaloka mumota imomo kuti mukadzi aisambofungira chinhu. Saka mukadzi anototi I think it's pakatoitika makore akatoti handiti asingatozivi kuti murume wake akanga ane maline, handiti maline mangani 8, handiti ekuti aita akatobuda nekafoni kambudzi kaigara imomo, kokuti akabuda aibvaisa, handiti maline ari kutaura neuyu ari kutaura neuyu, handiti right. Mukadzi akazoti one day, mwariwo nevadzimu vangoda zvinhu zvifumuke. One day atora makiyi emota apinda mumota ari kutarisa ari kudasta ari kudii, handiti paakazoti
iye anoti ndakangonzwa kuti vhura omwe murugara makakiwa vhura abva akinura moyo kunodai aone mune malaini telesel bhaji neti 1 nemamwe hanzi mamune line because murume hanzi akambenga ari kuZambia handiti awane arimo malaini handiti ekuZambia but murume aitomuti malaini line ekuZambia ndakatokanda drainage handiti akaona malaini aya arimo achizobvunza munhu pano aiwa matanga asiri kushanda kokafona akakachitsvage imo ngatichitangei kuisa malaini aya mufoni tione matanga asina basa handiti kunodai mufoni aona aiwa iriwo laini rikuratidza kuti mune vakadzi vaitaurwa navo iriwo laini rikuratidza kuti mune vakadzi vamwe vaitaurwa navo iriwo laini kusvika murume wake akazokonfesa akati hanzi akatanga kuchema akati uri kuona kuti imba iya yatiri kuvaka vakadzi vava imagine that mukadzi ndokuchibvunza kuti muri kuzama kutiko zvikanzi vakadzi avo taitosangana mumahotels akasiyana siyana saka ndaivachaja ma100 US ma100 US handiti ndo mari maisangana kangani pasvondo ndaigona kusangana navo senge kana ndiri kutoda mari chaizvo chichi ndaigona kusangana navo pasvondo wese handiti muri kuzona mukadzi ndokutanga kuchema ndosaka waitoenda neta nebasa nhasi bhizi yacho bhizi yacho ikurara nevakadzi handiti muri kuzona saka vaindiudza mai wavo kuti apostoka vakadzi ngavachenjeri mota dzevarume ngadzivhurwe handiti munogara makakiwa imboti baba wemwana imbovhuraiwo handiti tione kuti munogara makakiwa vhura pese pese uchiona munogara makalokwa munogara makadi uchitarisa kuniko kuchitoitwa zvinogara zvakadaro uchidyiswa mari yevamwe vakadzi uchidyiswa magurosari evamwe vakadzi ndopandakatoti imi muri kundidzoti kutori nomasex worker yechirume zvikanzi ndiri kukutaurira ino ndakazviona ndege kudai ndikasaka mukazodi zvanzi nini ndakadaidza hama dzangu nehama dzake ndakataura kuti kwete andikwanisa gara nemurume akadaiso handiti muri kuona saka zvinhu izvozvo ndinongoda kuti vanhu izvozvi tichipinda muChristmas mune kamweya kamuoso handiti imo mufestive matawewo mune kamwe kaspiriti so kari evil futi kanotanga kugara mukati mevanhu munhu anobata chirwere musi weChristmas eve nenyaya yekuti aendeswa kunandos nenyaya yekuti aendeswa kuBarcelos handiti nenyaya yekuti aendeswa Chinese restaurant ukangozviudza kuti there is nothing special about that I can even go kana nefamily yangu kana nevana vemumba medu ndikwanisa kuti ndiende kana neshamwari yangu handiti vechirume kana vechikadzi tikwanisa kuti ngoenda tombonozvispoila zvedu handiti asi nenyaya yekuti unyope hwekungofunga kuti ndikaitirwa chinhu nemumwe munhu chakosha handiti ndikaendeswa kurestaurant nemumwe munhu zvakosha stereki but wega you can work, you can budget your money this weekend ndoda kuenda out handiti zvinofamba saka izvozvi muChristmas matiri kupinda spirit dzacho dzinenge dzichipinda chaizvo dzichishanyira vanhu handiti vamwe vachapondwa muChristmas imomo nekufarisa vamwe vachaita maaccident tiri kudhakwa zvakapfurikidza kufarisa zvakadi zvakapfurikidza saka ndoda kungoti vanhu zvibatei zvipe nguva yekuti Mwari ndichengetei nevadzimu wangu nguva yeno yatiri yefestive season handiti unoona kuti unochengetedzwa uye rega kuda kunyanya kufarisa ramba uri munhu ari pakati nepakati pane zvese zvaunoita tinotenda Apostle
nekutipawo dzidziso yakanaka kudai. Ndofunga kuti iko zvino kuna anga achiona chirongwa ichi vamwe vanokwanisa kudzokorodza vachidatsonzwisisa kuti apostoli asongwashira nezvei vanogona kudzokera vononzwa kubva pachatangira nyaya dziri kuparadza mamerejizi evanhu. Aiwa, mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vanenge ndichitandira navo ndiapostoli Monalita. Nhasi uno ndati aiwa, nhasi ndobokuzorodzai kuti timbotaura zvakanyanya munyaya dzemweya, timbotaura zvinhu zviri paground, zvinhu zviri kuafekta madzimai nevarume vavo mamerejizi, kunyanya nhau dzesex. Ndozataona kuti aiwa ndonyaya dziri kuita kuti mamerejizi avanhu akawanda aparare, nekuda kwekuti vanhurume vari kuti madzimai haachageza, madzimai ari kubva asvika 6 to 6, vamwe vacho vachatobvise mabhoneti, vamwe vacho kana vana havachatotarise kuziva kuti mwana anoda uchipamba, vakungoti mabasa pikerere nesocial media. Apostoli vari kuti aiwa ibasa remudzimai rekutarisa pamba kuti pakadii, ibasa remunhurume kuti ariritire mhuri yake, asi chakakosha ndechekuva nebonde riri healthy, kuti aiwa tinofanira kuwirirana kuti iwe unofarira zvipi, ini ndinofarira izvi, towirirana. Asi nyaya emphasize ndeyekuti vasati varoorana tangai matestana, so that tiavoid madivorce akawanda kunzoko, nekuti aiwa hazvizoite kuti munhu ozoita find out kuti aiwa hasiri munhu wandaida nguva yese ndakamira 2 years down the line, hasiri munhu wandaida, asi zvinenge zvatoitika. Tichizosangana zvakare pamamwe maprograms zita. Ndinonzi Elizabeth Nyabe, tiri pano paZimNewsBeat TV tichiti chesarai. Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV.